Mangwanani anhasi guys ndoda kumbotaura nezvemapurisa ekuZimbabwe. Pane video yandakaona yemwana ari kutenderera anonzi Tatenda or Tapiwa or something like that. Anove akasungwa achinzi akanga aba mombe. But from the look of the story, unonyatso kuona from the word go kuti mwana uyu was friend na bamnini vake or sekuru vake something like that. Because there is no way yekuti vangamusungira mombe voenda kunoti vanoba mwana uyu nezva ndakambotaura zviya zvokuti upenyu hwenerera. Now mwana uyu achirondedzera nyaya yake anotaura kuti atorwa nemapurisa bamnini vavasungira mombe neshamwari kuti ndiye munondirimira kwati zvara vangu. Bamnini vanowanikwa vachiti vana vachifamba vanowanikwa vachinomira kumberi after kamufambo vaine polisi vachiti mombe dzangu dzabiwa ndeidzi ndawana dzakabiwa nemwana wangu uyu vachibva vasungisa nerera iya. Right, zvisinei mwana uyu anoti akapinda mujere aine 18 years or so, I don't know. Abuda iko zvino aine 27 years, akapiwa 9 years. Asi achirondedzera nyaya yake mwana uyu anotaura kuti pandakaenda kupolisi ndakarohwa zvichinzi bvuma mhosva. Ndikarohwa kusvika ndatsemura tsemuka musoro kuchinzi bvuma mhosva. Mwana uyu akaramba mhosva kuti handina kuba. Bamnini vakati nditsungira mombe idzi vakati endai munondirimira kwate zvara vangu. Now here is my challenge. Vedu we vakuru veZimbabwe varidzi venyika tinokumbira kuti muongorore nyaya dzeku-ZRP idzi. ZRP kana ichitora vanhu ichirova munhu ozowanikwa asina mhosva. Kune vanhu vakawanda vari kumajere vasina kupara mhosva. Zvachose vakatowanda vari kumajere vasina kumbobvera vakapara mhosva zvekutodaro. Handizivi kuti mutemo wedu wemunyika unoti vanhu ngavarohwe here. Kana munhu arohwa ozobuda kana kuti let's say toti uyu mwana akaseva ka saka tongoti kwangwa ine mhosva handiti toti anozobuda owanikwa asina mhosva marova munhu ZRP yarova munhu yaita munhu kafira mberi. What will become of that person? What will become of that person? Vakomana akuna here imwe nzira inokwanisa kuti zvinhu kuinvestigate nyaya pasina kurohwa kwevanhu. Nokuti the moment yamunobata kurova nevanhu ka mucharova vamwe vanhu muchakafira mberi. Handiti tinoziva kuti yes you are capable of doing anything handiti but consider iko kuti munhu anenge asina mhosva. All right, if the events of the fold of the events were to be reversed handika mwana wako obva abatwa handika kunzi aite chakati asina chaita onorohwa ochi wakafira mberi munonzwa sei. Kune vakawanda right now vari kutidza kufamba vane makumba akatoremara nekurohwa nemacid aya. Macid anorova vanhu pasi petsoka. MaCID anonzwa anisa vanhu pazvimatambo here vorembedza musoro pasi zvinogona kukanganisa a lot mukati mebhodhi yemunhu. Hatiziviwo government yedu yeZimbabwe kuti hakunawo here mutemo kuti vanhu ava vasarohwe nokuti vanhu vese vanoenda kumaoko eCID anorohwa. Vazhinji vacho trust me on this one. You might find kuti 60% yevanhu vanoenda kumaCID uku havana kana mhosva. Havana kana mhosva yavakapara. Vamwe vanosungirwa mari. Kune vanhu vakangora vanogona kutaura mumakoto. Kune vanhu vakangora kuti umwe munhu atogoni kana kutaura kana kuzvimirira agoni anoendera kujere mhosva yasina kupara. Munyaya yemwana yakandirwadza yakandibata. Saka ndiri kungoti justice for mwana uyu Tapiwa or Tatenda something like that handichazivi zita rake sezvazvo. Mwana yakarohwa akati wakafira mberi mwana mudiki at 17-18 akatsemuka musoro achirewa neCID kunzi bvuma mhosva simply because they don't want to work. They don't want to work. They want you kuti ubvume mhosva kunze kuvara docket tiri kunze kuenda koti. Kana munhu anogona nyaya yake anoinvestigata nyaya. Munhu anogona nyaya tarisei muone kana kumapurisa kuna America. Mapurisa ekupi kune dzimwe nyika havarove munhu. They investigate even mhosva ine 20 years inonyuka inobatwa. Kwedu kunonzi mapurisa anoshanda because anorova munhu. Unopesera kubvuma mhosva wanzwa nekurohwa. Utoona kuti pana ndokuwadzwa kuti rega ningovhuma usina kurohwa usina mhosva yakapara. President vaMnangagwa vakuru venyika tinokumbirawo papa mupaongorore vanhu vakawanda vari kuti pafira mberi neCID izvi vakawanda kuti pasikafira mberi vasina mhosva havasi vese vanoenda kujeri vakapara mhosva. Dzimwe nyaya uchitoteerera unonyatsa kutoona kuti of course kukoti kunoshanda evidence hana kuzogona kubuda kukoti nokuti panga pasina umbowo but shandisa cheko chaiko pfungwa dzedu dzevanhu tinotsona kuti nyaya iyi hapana nyaya apa munhu uyu akatendera kujere zvisipo kungoti kukoti azvishandisa izvozvo zvinodawo evidence kuti ureleaswe but tiri kuti alright kukoti ngaindiwane nemhosva alright kuti hapana evidence asi ngatidzike kurohwa nemapurisa nokuti kana CID rakurova vanhu rinorova vanhu kunge ari kurova nyoka hasi kuzoda kudhila nomwe munhu. The fact yekuti imi mapurisa makaenda kuchipurisa
hantika mukanze ndai munoita maCID hazvirevi kuti makunzi chirovai vanhu mutemo unozombounonzorovai vanhu here president vatokumbira kuti mutigariro pasi mutoongorore mutemo uyu mutemo hationi kuti wakamira zvakanaka hationi kuti mutemo uyu wakamira zvakanaka kana usina mari unotorohwa kumaCID kana usina mari unotorohwa kumaCID kana usina mari come on guys come on tiongororeiwo mutemo uyu vanogona ndo saka vachinda kubasa ngavaende kunoinvestigate nyaya vatsvage chokwadi chenyaya pane mudzi wenyaya pasina kurova vanhu kana uchigona basa rako uri nyanzvi webasa rako unongowana chokwadi pasina kurova vanhu stop terrorizing vanhu stop abusing vana munoti kune mutemo unoti not to abuse but ZRP CID ndo iri kutoterroriza vanhu zvokutodaro ndotobhula kurova munhu asina uchinzi bvuma mhosva kuterroriza munhu guys ndangoti mangwana nhasi nditi vedu weka wherever kwaichaenda video iyi shaiwo video antika we need kuti zvinhu ngazvitwe nemazvo we need justice for mwana ushu we need kuti CID must stop beating people kuti vawane vakuti bvuma mhosva ngavainvestigate nyaya vawane nyaya aiwa hatisi kurwaba tiri kungoonesana because zvanyanya muchingorova vanhu vamwe vakatofa nekurova kwamunenge matoita vakati vamwe venyu mune ropa vakaonda maoko menyu muzere neropa zvinhu zvenyu hazvisi kufamba kudzimba dzenyuko nenyaya yevanhu vamakarova vasina mhosva mukanoita kafira mberi muri vanhu hamusi mhuka kunzi enda kubasa zvino kunzi kwanzi ndanouraya vanhu hatisi kurwaba